Ndamira pamberi ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zviitsanisa zvechokwadi. Zvese zvatataura ndezvechokwadi. Ndakafanirwa. Ndikanyika ndichabatwa nemhosva. Varadzibatsirwa. Pamusoro iyi mambo seneta mutasi. Zita rangu ndinonzi Timothy Timbera. Ndauya pano ndine nyaya yakambopinda mudare renyu muna Dhisemba, tanga paDhisemba musi wa6. Mukaibata zvakanaka nyaya iyoyo, mukazopedzisira mati tiende kunoona mubatsiri. For sure takaenda kunoona mubatsiri, zvakabuda zvikabuda. Nyaya yangu yanga iri yekurwara kwevana. Zvabuda zvakabuda, takaita sekutaura kwanga kwaita mubatsiri, tichibatsirwa nemuchinda Gabriel. Wakatibatsira zvikuru panhau iyi, akaramba akamira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndinomutenda nekutendawo ini mambo mutasa nekubata nhau iyoyo zvakanaka. Saka zvinhu zvese zvaida kuitwa zvakaitwa, even though paine amwe makakatanwa pakusafamba zvakanaka kwezvinhu, asi zvinhu zvakazofamba zvakanaka. Tikaenda, vana vakabatsirwa, mubatsiri anga aripo, zvese zvaida kuitwa zvikaitwa, zvikapera. Pari zvino ndingati hapana dambudziko pane vana, zvinhu zvese zvakangonaka. Asi vatakanga tiinawo munyaya takanga tati ataizofanirwa kuenda kuchinozivisa mambo maperere akaita nyaya, tichipa feedback kuna mambo. Hazvina kuzoita sekudaro. Saka ndaonawo mazuva atifambe kubva patakabva nachiremba nemubatsiri musi wa16 Mei kusvika pari zvino. Saka nhasi ndauya kuti ndikutaurirei kuti zvinhu zvakafamba mune zvakanaka. Hapana dambudziko richiripo kuwana. Uyewo pakuzofamba kwatakaita pane nhau iyi, ndakaitawo maexpenses akati wandei. Andaikumbirawo kuti amwe maexpenses iyayayo dai zvaibvira ndaizokwanisawo kudzokesera. Takabhadhara chiremba. Uyezve chimwe chaitika ndechekuti pataibva kuno tina muchinda Gabu, taikwanisa kunzi imimi matiti endai kunoona chiremba. Tosvika kuna chiremba, vatanga taenda navo ari madzisekuru waingotisiya ikoko. Hapana kana chimwe chinhu chataizopiwa chekudzokesa, nekuti nyaya yakanga yamumaoko mavo. Saka pakuenda kwataiita ndii ndaizotoona kuti ndichasiye muchinda ndirini ndinaye hazvichaiti. Dzimwe nguva taigara 4 days tiriko. Saka ndaizoita cater for everything zvaidikana nemuchinda, ndichizouyawo naye. Kozoti pane patakazonga taenda futi ikoko, nekupedzisira chiremba achiti chiuyai tikurongerei zvinhu zvaifanirwa kuitwa. For sure takaenda ikoko, takangosvikazve tikasiwa. Muchinda Gabu takanga tiinaye. Mubatsiri akazoti achiendai munotora munhu wekuti aende kunobatsira, because ugombo hwaida kuitwa kumusha kwemadzisekuru. Takaenda ikoko kotsvaga munhu uya, ndikatakura munhu uya waida kunobika doro, nokuti pakanga pataurwa nyaya yekubika doro. Tikaenda, ndini ndaingokwidza munhu iyoyo, tikaenda tikanobuda kuchimani-mani tikadzoka. Zvinhu izvi takazomboedza kuti zvese zvapera, ndikakurukurirana nemadzisekuru. Takatombokurukura chiremba aripo zuva rekutanga pari kuitwa nhau iyi kuti ndo zvatakasangana nazvo. Zvikanzi ngatichiite basa rese kusvika basa radini ripere mune zvakanaka, muzotaurirana. Asiwo tazopedza kuti tapedza, for sure ndakazopa tete wangu ndo wakanga wakuita macommunication nemadzisekuru. Asi mukuita communication imomo, tete wakazoblokwa. Wakatraya kushandisa imwe foni futi wakablokwa. Wakazotraya zvekushandisa imwe foni wakazoblokwa.
asi pekutanga patakanga tataura takanga tawirirana zvakanaka nemadzisekuru kuti amwe maexpenses for sure aifanirwa kunga ari avo uye vakanga vachizodzosa maexpenses saka hachina kuzoa. Mari yako iyoyo yauripira maimari? Mari yangu pandakaiweka yese inoenda kuita $1,050. Iweyo ana sekuru vachibhadhara mari iwe uchibhadhara mari? Pa 1,050 ndio total expense anditi. Saka iwe yako yaunobhadhara imari yana sekuru imari. Yauda kuti ana sekuru vabhadhare imari. Inini mari yandakatora nasekuru wabhadhari ndiyo iyo 1,050. Iyoyo waisa mari. Ipapapo handichazivi nekuti zvakaitika panyaya imambo. Dzimwe nguva mukazoona tauya kuno ndofunga munogara muchitaura kuti kazhinji kudara hakumhanyirwi. Tangai maita domestic remedy. Domestic remedy kuedza kutaurana nasekuru wangu shwara. Ndakaedza nguva yese. Kuzosvika kudare, it was last option. Wanasekuru wangu wairamba zvinhu zvawaiziva. Zvekuti maexpenses ese andakazoita aya mamboka. Zvinhu zvawainyatsa kuziva. What I'm saying is in as much as wanasekuru wanga waine nyaya kana kumba kwavo ndo kwakune nyaya unokwanisa kuona chimwe chinhu chekuti yes kumba kwavo ndo kune nyaya asi handiwo wakaita nyaya akaona inyaya iri muchii saka izvozvo unofanira kukonzida kuti vanhu vandikudhira navo handiwo wanzvechi wenyaya asi vanhu wauya kuti tibatsirane kuti chinhu chite sei chifana. Saka wafanirwa kuti futi iwowo demo akapara nyaya yacho demo rakafanana matemo anodii anosiyana. Saka isu tiri kuti iwo kana kuti iwo pamari iwe tiri mari yacho iwe uri kuclaima kunoona it has to be reasonable because isakaita reasonable hawabhadhari and saka unoona wavaa kuti kudari nenyaya iyo. Saka iwo tipe nhamba dzacho dzaana sekuru wacho wauri kutarisira iwo kuti ndiwana anga achihedha uye ana sekuru ndiani ndigift mawacha. Saka chibva wapa nhamba dzagift mawacha kwakomana nhamba dzefoni netotal amount yautaura but changaikwanisa kuitika ndadoti mari iyo 1,050 iyo dai zvaikwanisa ibreak tizokuti indei so that iwo paunongoshandisa mari iyo wanonga wachiti aitobhadhara iyi hatibhadhari iyi titese iyi ndedu iyi ndeyako iyi lesishare then tandadaro takwanisa kuzowika mari zvinoti mari chaiyo wafanira wachibhadhara nechitiro chopabheki mari breakdown iri important. Aiwa ndinotenda mambo zvese izvozvo ndakaita ndine pepa racho. Chiri ipewa komana then you come back to it sei tataura. Ndinotenda mambo mazvita. All right.